Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvakakonzeresawo kuti ndinge ndichizoromba zvekare kamurombero kacho kandakaita uye nekuzochekeresa kwandakaitawo baba vangu. So inini mukoma ndakauya kunoko kuJoni ndainge ndichiitawo zvematiles ndiine company yangu yetiling, but mukoma ndainge ndichingokwanisa kungowana zvemapiece job zvemumalocations kuti ndinge ndichibatawo basa rekuti basa iri rinokwanisa kundipa mari kahwani ndainge ndisingatombokwanisi zvachose. Saka ndakabva ndazotanga manje kushanda nemamwe machinda awo ainge achibva kuMozambique. Saka muchinda uya umwe wandainge ndoshandidzana naye ndaiona kuti ainge ari munhu uya wekuti aiva nesweet tongue. Aiti kana tikasvika chero pamba patinenge tasvika then waizotoona munhu ava kutotanga kutodanana nemukadzi wepo kana kuti mwana wepo, ende aitodanana kunyangwe nemukadzi wepo even though if she was married, but waizotoona vanhu vava kutotanga kutovharirana zviya zvekutoti mukadzi anenge ava very confused. Saka ndakazotaura naye muchinda uya ndikabva ndati naiwe chimbondiudza ko chinokonzeresa kuti iwewe pose patinenge taenda kunoshanda unogumisidzira manje wava kudanana nevakadzi vevanhu uye zvekare uchitodanana nevana vepo pamba apo patinenge tichishanda tichisa matiles. Saka akabva azotanga kuseka akabva ati next time iwewe pauchabata basa uri kufanira kuti unge uchizoenda neni kumaquotation nekuti vanhu vose ava vari kungokushandisira mahara. So mukoma ndakabva ndazoti mushure mekunge ndafonerwa nomwe mudhara achindiudza kuti ainge aine munin'ina wakewo uyo ainge achida kuti tinge tichizoisawo matiles pamba pake. So ndakabva ndazodana muchinda uya kuMozambique ndokubva ndati shamwari iwe wakanditi unogona kutaura nevanhu kuti tinge tichizopiwa mari yakati saka chihandei kune kwandawana basa. Ndokubva taenda kuya mudhara uya akazotipa madirections ekuti tinge tichizoya kumaoffices kwake because ainge achishandawo muhurumende mudhara iyeye. So ndozvatakabva tazoita ipapo mukoma. Takabva tazoenda kuya takati tichisvika kuya iye akabva ati handisi kuda kuti unge uchiti kana bofu, uri kufanira kuti ungoramba uri zii, inini ndini ndichataura. So mukoma takati tasvika muoffice muya then ndokubva achizotanga manje kutaura nemudhara uya. So vakabva vazowirirana, but mukoma paquotation mari mudhara uyo yaakati ndo yaainge achida kutipa mari iyoyo yainge yakawanda. That was the first time mukoma ndichombodi kukunyeperai muupenyu hwangu kuti ndinge ndichishandawo kabasa kainge kachazondipa mari yakawanda kudaro. Zvadaro mukoma takati tava kuda kubuda then mudhara uya akabva ati mira ndimbobvunza mamwe macolleagues angu kuti hakunawo here vari kuda kuti vange vachizoisa matiling padzimba dzavo, because ainge achiti mamwe macolleagues ake vainge vatoriwo pakati pekutovaka nekutorenovata. Mukoma, you won't even believe me, but takazosara tozobuda muoffice make mudhara uya tainge tatobata macustomers 5 not included mudhara uya watainge tafambira. Takazotoita nguva mukoma tichingoshanda chete tichingoshanda kudzamara ndega ndanzwa kuti panapa ndainge ndaneta manje. Saka pandakamuudza kuti ndainge ndaneta akabva ati uri kufanira kuti unge uchiwana zvinhu zvinongokupa mari because unoratidza kuti iwewe zvekutoshanda hautozvifarire, unofanira kuti unge uchisiyira basa iri kwatiri. Saka ipapo ndakabva ndazomubvunza kuti iwewe chaunomboshandisa chimbori chiko chinoita kuti kana uchitaura nemunhu anenge achingogutsurira, kunyange uchiona kuti zvinhu izvi zvandiri kunzi ndinge ndichiita nemunhu uyu hazvisiri izvo zvandiri kuda kuita, but unozongogumisidzira wangorizina wobva wati mirai ndinge ndichingozviita zvinge zvichingodarika. So akabva azondiudza kuti iye ainge aine mushonga uyo waainge akapiwa nasekuru vake uyo wekuti kana akangoisa pasi perurimi kudai, kana achienda kumabusiness deals, kana kuti kana aine mukadzi wanenge achida kupfimba, mushonga iwoyo ndo unobva wazoshanda. So mukoma akabva azonditi iye ainge achida kuti kana ndikazowana mari paanenge achazoenda kuMozambique ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda naye. So it then happened kuti sekuru vake manje akazovatsvakira macustomers muno muSouth Africa. Kwainge kuine vamwe avo vainge vachida kuti
vange vachizosvitsirwawo mashavi avo but vemuno muSouth Africa. So mukoma sekuru vacho pavakazouya vakabva vazokumbira kuti vange vachishandisa motikari yangu ndokubva tachizobuda tiri tose. Saka mukuzonobuda tose sekuru vaya vakabva vazoti vainge vachida kuzonditenda vasati vadzokera kuMozambique. Saka ndakazomirira kuti vange vachizopedzera vanhu avo vavainge vachishandira munomu. Saka ndakazomirira kuti vange vachizopedzera vanhu vaya vavainge vakafambira muno muSouth Africa. Vakati vapedza mukoma ndo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiuya kudare. Saka vakabva vazoti zvemudzinza ndo zvainge zvichikonzeresa kuti ini ndinge ndichitambudzika uye ndisakwanisa zvachose kuti ndinge ndichibatawo mabasa ane mari. Saka vakabva vati vainge vachida kushanda neizvo zvainge zviri pandiri kuitira kuti naizvowo zvikwanise kuwana masimba, because ivo vainge vachiti zvinhu izvi zvainge zvakatorerwa simba, because kumhuri kwedu mukoma zvakaitika ndezvekuti kune mapoka nemapoka. Saka kune chimwe chipoka chevanhu vanongowirirana vane mari dzavo, then isusuwo tisinawo mari tikabva tazoitawo zvipoka zvedu, because kune chimwe chipoka icho chinonyengerera avo vane mari. Saka inini ndainge ndiri kuchipoka chiya chisinganyengereri, chiya chine vanhu vanotambudzika. So pavainge vachitaura nyaya dzose idzi ndakabva ndatoona kutoti zveshuwa vainge vachitotaura chokwadi. So ivo vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichienda kunoita zvinhu zvedu izvi kumadziva. So vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga mbudzi. Ndakabva ndazotenga mbudzi zvikare ndikabva ndatenga zvimwe zvinhu izvo zvataifanira kuti tinge tichizoenda kunorasirira. So takabva tazoenda kuya mukoma ndokubva tazokumbirira. Mushure mekunge takumbirira then tikabva tachizofamba manje tikabva tazopinda musango. Mbudzi iyaya ndokubva tazoivhiyira musango muya. Iniwo mukoma panguva yacho iyoyo handina kuziva kutoti kutovhiya kwandainge ndichiita mbudzi iyi yeblack yavainge vakati ndaifanira kuti ndinge ndichitenga kwainge kuri kutovhiya baba vangu. Takazoti zvinotava kubva kusango kuya ndopandakabva ndaona kuti mufoni mangu mainge muine missed calls ekuwanda. Then ndikabva ndazovafonera mukoma ava vanogara kuCape Town ndikavabvunza kuti ko kwainge kwakanaka here. Vakabva vandiudza kuti ivo vainge vambozama kundifonera ende vainge vachida kundiudza kuti kumusha uko kwainge kusisina chimiro chakanaka nekuda kwekuti baba vainge vatisiya. Ndakabva ndazonyepedzera kurwadziwa, but mukoma ndainge ndichitoziva kutoti zvinhu zvangu zvainge zvaita. Saka sekuru vaya vekuMozambique vakabva vazondipa mushonga. Vakabva vanditi mushonga uyu unoda kuti unge uchizouisa mujaketi rako uye haufaniri kuti unge uchizokurura jaketi. Mukoma nashi apa yainge iri nguva iya yekupisa. Baba vangu takavachema tikavaviga. Ndakangopfeka jaketi riya. Takazoti tabva kumakuva ndo pandakabva ndazobvisa jaketi. Saka mushonga uyu wavainge vakandipa wainge uri mushonga wekuti ndizoita ndichipera power uye zvikare ndinge ndichizokurira ose uyo ainge aine mushonga ipapo parufu rwababa. So ndakatora mushonga uye ndokubva ndazoisa mujaketi. Tichizosvika kumba ndikabva ndazongopfeka jaketi riya, handina kana kumbogara ndarikurura. Then takazoti nguva yebody viewing yasvika. Ndakazoti ndaswedera padhuze nekofini rababa. Mukoma shura rakaitika ipapo nderekuti ndakatoona kutoti kofini rababa rainge rava kutotanga kusheka so richivibrata, but zvose izvi zvainge zvichingoonekwa neni. Ndakazoti ndatarisana nababa, baba ndokubva vachizovhura maziso avo. Vakangovhura maziso avo ndokubva vatovhara maziso avo. So n'anga iya yainge yakati ndaifanira kuti ndinge ndichizotora ivhu paguva rababa. Ndikabva ndazvoita sekudaro. Ndakazviita in secret zvinhu izvi ndokubva ndachizodzoka kuno kuSouth Africa. Ndokubva ndazoimirira zvekare n'anga iyi kuti inge ichizodzoka zvekare kuno kuSouth Africa. Yakabva yazoti paya payakadzoka ndokubva tazodzokera zvekare kuya kusango. Takazoti tadzokera kuya ndo patakabva tachizonopira. Manje takanopira kumadziva but tainge tisingapiri kunana Manjuzu. Tainge tichitotsvakana neimwe mweya inogara mumvura. Ndo yandakabva ndazotaura nayo kuti inge ichizondicheneserawo maoko angu awa ainge akazara neropa kuitira kuti hama dzangu, because hama dzangu dzinotofamba dzichida kunzwa kuti kochiko ichocho chakambodya baba, because awa ndo mafiro akaita baba vangu.
baba ivo hanzi vakangosimuka pamusha ndokubva vati vainge vachida kuenda kunotsvaka huni mugomo. Amai ivo vainge vachitoti asi mone, ndakatovabvunze kuti ko imi munogoti muri kuda kunotsvaka huni mugomo, ko vazukuru vose ava, ko vana ava varipo pamusha, kazi muri kudanwa zvenyu here kugomo ikoko? Then baba ndokubva vatoita nharo. Saka baba vakazoti vakwira muti ndokubva vazodona, vakabva vazobayiwa mudumbu umu nechimwe chitanda. So ndiyo conversion yangu iyi mukoma yandinayo. Saka hama dzangu kudzivharira kwandinodziita pose padzinenge dzichida kufamba, inini ndakazoti ndabvako kumadziva kuya ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga zvuma. Saka zvuma izvi mukoma ndo zvandinoshandisa, ndinotorotiswa kudai. Pandinotorota ndinotorota hama dzangu dzimwe dzinenge dzichitofamba dzichitoendawo kumachechi, dzimwe dzinenge dzichienda mudzin'anga. Saka zvandinoita ndezvekudai, ndine chimwe chidhori icho chandakapiwa chandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizochisunga mbira dzakondo nezvuma zviya. Ndizvo zvandinoita izvozvo kuvharidzira kuti vana vababa vangu vasazofamba vachida kutsvaka kuti vange vachiziva kuti ko icho chacho chakambodya baba mugomo chainge chimbori chii. Mukomanashi ndiyo confession yangu iyi yandinayo. Kana mukazopostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndichitovhiya mbudzi ipapo ndainge ndichitovhiyawo baba vangu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini mukoma ndiri mudzimai uye ndine makore 27 years ekuberekwa. Saka pandakauya muno muSouth Africa ndakabva ndachizotanga manje kudanana neumwe murume. Saka murume uyu iye anobva kuMalawi, iye mumuslim. Mukomanashi pari zvino ndiri kugara naye, but ndafunga manje kuti ndinge ndichimuramba. Asi chinondinetsa mukoma ndechekuti dzimwe nguva so ndinokwanisa kutorongedza zvinhu zvangu paanenge asipo, asi hameno kuti iye anozvisiva sei kuti ndinenge ndafunga kuti ndinge ndichimutiza, because anongoti akangondifonera so mukoma akangoti switi, then ndinobva ndatonzwa hana yangu yava kutorova. Uyo handichamuda, but ndiri kungoramba ndichingonzwa kumuda. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Kana kuri kunzi ndinewo zvandakadyiswa ndinodawo kuti ndinge ndichizorutsiswa. Iye mukutaura neni anoti anoda kuti tinge tichienda tose, tinge tichinogara kuMalawi. Zvino ini handidi kuti ndinge ndichienda kunogara naye kuMalawi, because ndakamubvunza kuti zvino vana vangu tichaita sei, because sezvaunoziva kuti ndine vana vangu vaviri. Akabva ati vana vanofanira kuti vange vachizosara kuna baba vavo nekuti inini handina dzinza navo. Kana tasvika kuMalawi tichazvara vedu vana. So ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume, ndine makore 40 years ekuberekwa, ndinewo zowe rangu randinaro. Ndinongonzwa mwoyo wangu uchiti reurura nekuda kwekuti zvitadzo zvangu zvawandisa. Ndinodanana nevakadzi vevanhu. Ndingangoti mukadzi wose uyo akauya kwandiri, ava especially vanenge vachiti vanenge vachitsvakawo mbereko, mukoma ndinozogumisidzira ndatorara navo. Mazuva ekutanga zvainge zvichitondinetsa because ndaitita zvekuvanyenga, but mushure mekunge ndarambwa neruzhinji rwavo avo vainge vachiuya kwandiri vobva vatorekedza kuuya kuchechi kwangu. Saka ndakabva ndatanga kunzwa kutya kuti vakadzi ava navo vava kuregedza kuuya kuchechi kwangu, zvimwe kuda ndo vanokwanisa kuzofamba vachindinyeya vachinditaura. Saka ndakabva ndazoitirwawo umwe munamato
munamato uyu ndakauitirwawo neumwewo bishop weimwe chechi. Saka iye akabva azondipa kamwe kakaita kunge kanyanga aka ndo kanoita kuti ndinge ndichikwanisa kurara nevakadzi vose avo vanoti kana vauya kwandiri vachida kuti ndinge ndichivabatsira ndikwanise kuzovanyenga uye zvekare vange vachizondibvuma. Uye zvekare zvimwe zvandinoita ndezvekuti ndinopota ndichivharawo vanhu zvipo. Uye chandinoda kutaura ndechekuti ukaona mukomasowe uya anenge achinzi anenge achirira nendimi ndezvekwake izvo zvinenge zvichida kutaura. Saka dzimwe nguva midzimu iyi inenge ichida kubuda inokwanisa kuzongotaura kana kungofumura. Saka kazhinji inini kuchechi kwangu zvandinoita ndezvekuti kana ndikaona kuti munhu uyu ava kurira nendimi midzimu yekwake yava kuda kubuda, then ndinobva ndazomubatisa mbiya munhu uya, ndobva ndati endai zvenyu apa madzimai kana kuti madzibaba munge muchinokwidibira mbiya iyi. Saka kutokwidibira kunenge kuchiita munhu uya ndokutovhara kwaanenge achitoita zvedzinza rekwake zvinenge zvichida kutaura. Kunyange kana iri ngozi ndo zvandinoita zvekare, ndinongoita kuti munhu ange achikwidibira mbiya iya. Saka ngozi iyaya inobva yazotadza kubuda kana kuti inobva yazongotanga kungotenderera mudzinza ichitsvaka pamwe pekuti inge ichizobudira. So nyaya yandikuda kunyanya kutaura yandakaita recently, pane umwe mukadzi uyo akatanga kuuya pasowe pangu. Saka mukadzi uyu paakauya ndakabva ndazoona kuti iye munhu atori nechipo uye anotoprofita. Saka akangotarisana neni mumaziso kudai ndokubva atanga kuseka achidzungudza musoro. Ndikabva ndatoziva kuti ainge atondinhonga mumweya kuti izvi ndo zvandinoita. Saka mukadzi uyu zvino ndakabva ndazomuti ndainge ndichida kuti ange achizoimba. Saka paainge achiimba paya ndainge ndichitomuvakira minamato mweya wakazoti waburuka paari mukoma. Ndakabva ndazoenda paari ndainge ndiine mbiya iyo yainge iine mvura iyoyo ndainge ndatoibatira munamato kudhara. Saka iye ndakabva ndazotanga kumukusha nemvura iya, ndokubva ndazomuti aifanira kuti ange achizonwa, ndokutoyeredza kwandakaita chipo icho chandakaona kuti chainge chiri paari. Saka ndo zvandakaitawo izvo mukoma. Ndinodawo kuti Mwari vange vachindiregerera, because pandakatanga kuita basa iri shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichiyambutsawo avo vandainge ndichiona mumweya vachiratidza kuti vainge vachitambudzika, vandaigara ndichingoudzwa nasekuru vangu kuti ndinge ndichivayambutsa. Even sekuru vangu ava vandiri kutaura nezvavo, it is a very long story, because inini ndaifanira kuti ndinge ndichitorapa ndiri n'anga, but ndakabva ndazoona sekunge zvisisina mari, ndokubva ndazosarudza kuti ndinge ndichiita izvi zvechiprofita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo madzibaba. Hanzi mukadzi wose anouya kwandiri achitsvaka mubereko ndinogumisidzira ndazotorara naye. Strange things do happen in this world.